Right, mumastreets esocial media nhasi hatisi mumastreets, nhasi tanatsoita kufambira nyaya dzacho handiti nhasi tiri kunoku kumashonaland west kuprovincial capital inova iyo Chinhoyi, and chitoti zuri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Chinhoyi is about 100 kilometers from Harare, and from the capital city of Zimbabwe. So vazukuru handiti mbonaona kuti muChinhoyi makamira sei, nekuma caves nekuma caves tinoona kuti zviri kuitika kunoku. So handei vazukuru, just across pane inonji Chinhoyi University of Technology, just across ameno ekoko. So from Ango Saint handei tinozvionera. Hello guys, welcome to Chinhoyi Caves and Lion Park. Handiti apo patroda kuti timboona kuti mukati munei. So handei tinozvionera kuti how's the experience mukati umu. Handiti ne Saint TV crew na Uncle Saint. Handei called Sleeping Pool Cave because the water is quiet and still. The water is blue because of unknown depth. The only known depth we know is 191 meters going down, and it is believed there's a river underneath which originates in Tanzania. There's a lake there which is called Lake Tanganyika, and the river travels underground, passing through Chinhoyi Caves Sleeping Pool and goes to Indian Ocean in Mozambique. There's fish, we introduced them from Nile River when they are still fingerlings. There's this most fascinating fact about Chinhoyi Caves. The water, it doesn't change the temperature. It remains at 22 degrees Celsius, whether we're in summer, whether we're in winter. So Chinhoyi Caves is a must to visit. And it is one of the most secret tourism destination in Zimbabwe. So vazukuru vasekuru Saint ukangosvika panapa ukati ndauya through Saint TV, pane vazukuru Saint TV, unonakirwa, unobatwa zvakanaka. This is the place I think tichazoka kuti panapa. Kwamupapide kuti apa mamai. My roof and my walls of the caves. It's a limestone rock. Okay. Yes, region is area limestone. Limestone. Okay. Company opposite opposite the limestone rock. The dolomite. Minor lime. All right. Limestone rock lime. All right. Also got some call it a soil pH agricultural fields. All right. Yes. Crystal blue. Tiri okuno kuChinhoyi Caves handiti. Alright. Akatosiyana patakatsika panapa mukuzviona. So masteps anoratidza kuti maigarwa kudhara munomu. Okay. Yes, and mukona chiutsi icho mbakasviba apo. Anoratidza kuti maibikirwa munomu kudhara. Mune vamwe chief vaigara munomu vainzi Chief Nyamakwere, and vaigara munomu kudhara before independence. Yes. Tisati tamufungidzwa chazozvarwa isu vazukuru venyu sekuru. Yes. Kana nasekuru vachona. Vafuti vakasora sekuru. Sazvambofungidzirwe. All right. So this chief he was very, very cruel. Angane utsinye. Aiwa, wese waifungidzirwa kuti threat aisungwa maoko nechekumashure opanzwa mu that pool. All right. Irona pasiri. Yes. This is the sleeping pool.
panapa mati panoitwa sei? Panapa sekuru hanzi tsoka yemunhu yese inokwana ipapo whether unopfeka size 7, size 9, size 11, size G. Seyangu ino iyi size 10. Size 10 yakwana. Sarega timboita kuti ane size 7 ambopindawo. Size 7 yakwana kuti. Ha, sinazoti discover that handizoti ndianakawo yakatsika. Inini yangu iyi yakupinda size 10. Once again chimbopinza yakotoni yako yesize ani 7 yapinda futi. Chii chinoitika ipapa? Sapanonzi paipa apa hapana zita rapo but panongonzi patsoka. Patsoka. Yes. Alright. Patsoka. vose vari kuronga kuuya pano paChinhoyi Caves aiwa makasununguka kubata Saint TV panhamba dziri pascreen idzo. Isusu tobva takukonektai nevanokwanisa kubatsirai kuti munzwisise uye muve neexperience inonakidza pano paChinhoyi Caves. So from Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle, watch out for episode 2 tichitichi much love.